Jambise. Wanzwa, ujambise. Kutongoti kana kutongoti hati nemashops zvese ah mukora ndinobva kuda zvakadai dai. Mota yakawanda fita. Ndinogona Zvese ikoko ndobvaizirwa anomutengera zvese. Zvandikukuudza kuti jambisa munhu. Kwakanaka. Kwakanaka chii? Kuchi Kadzingwa kakumba. Handi mudhara wangu ndazira kakuona. ukundiona kune basa rei? Kune basa rei ndadzingwa ndadzingiwe kwauri. Iwe. Chiwe chi. Ii hembe Hembe dzei? dzekuti ndipfeke ndinewe. Manje apo pamba pa unopapinda sei manje? Amhene iwewe ndauye kwauri. Idzoka iwe wakaenda kwatete. Kwatete kupi? Kwatete kwandoenda kupi? Kupi kwatete kwandoenda? Ndauya kwauri. Iwe mukadziwo uripi murume wako? Handizivi kuti abuda achiita ari kuenda kupi. Unopenga here muroora iwe? Unorwara? Kondopenga ndadii futi? Unopenga wadii? Hausi kuziva kuti uri kupenga wautaura kuti hausi kuziva nemurume wako. Ah, handisi kuziva angobuda. Achienda kupi? Handizivi kuti enda kupi ndotobvunza kaini baba vacho. Saka unoona kuti pamamurere pasi apa wotaura kuti hauchazivi kuti murume amuka achiendepi akusiya machira. Handisi bhande rake rekuti anofamba naro. Wakurasha kutaura zuva. Anongobuda waye. Right. Zvandakuchiita muroora zvandanozamubuda imi nemurume wako. Panapa mba panapa mumba umu. Murume wako hana haana kurima. Haana kuvaka imba. Handitika. Saka zvandakuchiita zvandaona kuti imimi neni tisakonana tigare takawirirana. Sadza mumba renyu mumba umu hamusina. Handitika. Saka ndo zvandatopedza newe muroora. Iwe murume wako wonochimutsvaka kumakura kwake kwanoita zvembanje uko. Womutsanangurira kuti baba vati pano ndatopedza. Unopa wotaura kwangu. Baba, nyaya iyoyo yesadza munotoudza murume wangu kwete inini. Ini zvandoita muroora ka handina matare nemurume wako. Ndatopedza newe muroora kana une zvimwe zvokutaura uchitaura. Baba, Imba ndikusiya ndakiya. Ndikupa siya ndakiya imba. Usanditendeka. Ah, ah, usanditendeka. Kana wanditendeka wakuita zvinhu zvakaresveka. Ndakutendekei ndadii? Kana wakunditendeka wakuresva. Ndadii ndiri kukuudzai chokwadi. Munotonge kutouya kwangu panapo yakusonge mhosva. Inotsvaka murume wako muudze kuti no food no necessary panapa. Zoita pasina. Motomuudza mega kozi handina nguva yekutambisa. Usanditendeka uzondakumurova pana na murume wako ndakurova rova pana pana. Jairira. Tana neni. Imba iyo one room iyoyi. Imba yakavakwa nezimase. Yakavakwa nezimase imba iwazviwa. Kwati nhamo dzekwenyu. Zimaseti amunozirepi. Inaanza murume wako izvo ndajamuka. Idzi ndo nhamo kana kutsvera kwacho pure mutsvera mega. Nonsense. Madam, madam. Zi. Ah, Carlos. Mukoma doserera. Aiwa taswera ngwasha. Ah, yeah, yeah. Ah, basa. Ai. Pasiye pano papa. Ndopesa. Unozaira. Ndichwazira upi? Aule ufanana neni. Aule ufanana neni. Tafanana wati. Eh, ndo hanzvadzi yangu ka yandaikudza kuti iri kuchikoro. Eh. Nditeta. Tafanana kuziva tete. Iripo. Ya, unoza aise munhu anga ari kuchikoro ka. Saka ah, pane zvidiki diki zviri kungogadziriswawo vari pano papa vauya kuzoona hanzvadzi yavo handiweziva. Eh, saka hatodi hatingopinde mumba. Uroka bhegi ratete. Ko uchadzobatwa zvakanaka. Ndakatobata. Iwe Simon, wakatogara zvako apa baba kwacho kunditukira kunditukira sadza. Sauda kuti ndimire. Iwe handina kuvingira sadza kuno kwazvinzwa. Baba vako iwe kunditukira sadza. Yepuyapuya kuti newe unongochiita panapa ka. Chii chacho? Ngatitautirwe sadza, titautirwe sadza. Ndowanobika sadza. Ndozvandatoitwa kana baba wako. Oh foni yangu inonondichajisira foni yangu. Nokutaura kuda kuendeserwa foni kuchaja yoto usvikwa nangirikini. Ndapiwa sadza, ndachautirwa sadza, ndachautirwa. Unotonditadzisa kubhema moko yanenge ichitobhema zvangu. Aiwa zvatoita mwana vhara ako dhotende vhara dhote oneke baba wako nyatsovhara baba wachipo Ya? Eh, ah, makadai. Aya anenge maninji Uri kuona uri kuona matoo ako? Tarisa uone matoo ako iwe. Baba wachipo. Ende saka uchinzi umbavha unotoda zvivindi. Che muri kubuda naye kuitei? Che yakanyorwa kuti chikoro. Iye makababa chikoro. Che chikoro iyi baba wachipo muri kutora che. Mapurisa amwachi makaita sei kuimi murume mukuru? Hamutyi kusungwa ni. Ina handikuunziri sadza ukasungwa kujeri dai. Handikusungwa handikuunziri sadza. Hazviiti. Chiko. Aiwa otherwise zvetiri kutaura izvo handizvo zvindinondaurira baba kuti taura. Baba. Ndiri kuti zviri baba wayo ndakuenda nemwana kuchikoro kwakachongwe uyu. Chete chete. Ndiri kutorisa bhethi kuna kachongwe kwamakataura. That is, it's okay. You and I waona. Munotora bhethi uko. Baba. Zvino ndataura kanyaya yenyemba baba. Nyemba ndaisa pamoto. Iye kachongwa chaana birth certificate futi kana chitupa. Musadaro baba. Ameno kabanga. Ndikutaura kuti kabanga. Zvino vakuru vakati vafamba apota. Handini manzwa. Ndaisa nyemba pamoto kuti mufane kukuchidza muchiona kuti zvaita sei kuti ukanga wafamba watopotazve. Kuti tizoye chipo hambai. Isu hambai chipo. Mai chipo. Baba. Mirai, mirai. Ewe baba. Muriwo makabika nezuro ka? Eh hundi. Ndiye anonzi mapodobwi matuvunye. Chipo ndiye akawanza mvura. Kuvhiringidza vhiringidza. Tsunga tsunga haidi kuvhiringidzwa vhiringidzwa maniwe. Tambe tambe. Akusema leo. Hapo. Ndiripo. Tambe tambe. Iwe ukaona tiri elders manje. Hapana. Tinenge skiri dzese. Vanobva vanonyatsotoona kuti ha same what, same skiri, same same order. Ah, patona zibo. Ndakauya nemvura. Mvura tambo yemwana ndinayo. Oh, tiri patonas apa. Hapana kana skiri vanhu vese pamarengi, pachichi vari kutoziva kuti ha kablasekoza kakaipa. Saka sei? Tambe tambe. Urimo zvako mara. Ndakunoza ndakaona ndakauya nezvinhu zvakawandisa kubva kuHarare. Ndine Mapango here? Ya ya ya. Vakomana, vakomana. Iwe iwe. Ndo chifoni chandinacho ichi. Chida mari. Ndikuchidira unongondipa zvangu 10. Ah, 10 yakawanda mdara. Ah, yakawanda. Yakawanda mdara. Ndokupa 5 mdara. 5 ndo ndokwanisa kuwana. 5 ah, 5 ndo Isa 7. Ah, iwanika mdara. Isa 7. 5 ndo ndobatika. Ah, ngoti zveparuzeva. Iwanika ruzeva, kusani kwechi kudhorobha Zveparuzevha ndizvozvo. Ruzeva pakaipa mdara. Ya. Ubate Chimbana wako wakura unazo. Ichimbana chakura icho. Chakura chandina zvono. Chakurira mombe unoona. Ya. Aiwa, masibako mdara. Andimufona Apa iwo watoita sorted. Achina bhebha ne bhebha ah bhebha ne. Kana uchida mapower bank, machaja chichi ndakauya nemasina akawanda. Handiti kana ma DVD. Handiti. Eh unotoona ndine mvura yemwana. Saka ndokuona kata. Waona manje. Zvakaoma baba Suzeni mwana uyu. Mai Chipo. Baba. Zvinhu zvenyu ngazviomere necheuko kwete kuomera pano pandiri. Ndokumbirawo hangu. Makanditiza pana mukati handikwanisi kugarisika neni. Mukati makanogara naVharufu. Pano muchandei? Vharufu uya kundotaura henyu baba, kutaurira henyu pachirume. Otherwise kwaVharufu kugarira hangu sadzazve. Chakabuda chinyi? Kubva ndakasondoguma naSuzeni handimondozviziva. Makandinyorera wiri Mai Chipo imi. Handiti? Mukati hee kana ndikafa zvinhu zvangu zvose ngazvitorwe nehama. Zvinhu zvangu zvese kana ndikafa zvitorwe nehama. Ng'ombe dzangu dzikarahwa nemheni. Namukona. Kumwe kwacho Nhasi uno mukabva matiza. Makungoyambuka kamhiri makuenda paVharufu. Nhasi uno makuti madzoka. Kufurirwa murume wangu. Makafurirwa Zvino ndauya koti murume mwana adzingwa kuchikoro haasi kuenda mwana ari kuda birth certificate. Nhaiwe Chipo. Wakadzingirwa birth? Eh, ndakadzingirwa birth. Oh. Saka zvowaita woenda kuna Vharufu unokutoresa birth. Ndapedza nini? Aiwa ndapota hangu baba waSuzeni. Hapana chamunombopota mai. Vharufu uya akaramba kusumudza musoro chaiko kuramba. Ndikati Vharufu ina ungarambe uchindishungurudza kaini. Baba vemwana ndinowaziva. Zvedi anga ine kodzero dzake dzekuti arambe. Ini ndakanga ndandofunga kuti sevanhu vakandobva kure. Ndikati pamwe anobvuma kutoresa birth. Ide akabvira kuramba asi akanditaurira soko kwaro rekuti baba wacho variyo aiti akazosungiswa nemi. Oh, imi muri kuziva ndini baba wacho. Zvakanaka baba. Ndini baba wemwana uyu. Zvakanaka. Muri kuziva here maitiro atakaita mwana uyu? Ndinozviziva zvebaba musi uya eh. Saka muchiziva kamaitiro atakaita mwana saka imi mumbouya kunoku. Totsvaka mapombomo. Zvakanaka baba. Kune zvenyu zvana vharufu. Susan. Zvana vharufu. Eh, wasu. Ikarasika vharufu iyoyo ndopamuchaona kuti. Dai uri mumwe ka wachitofanira kugezera baba wako masoso. Handiti ka eh ugeze Mwana geze mwana vanosiya wabvarufu. nekucherawo mvura zve. Makutoita mwana wangu mwana wabvarufu. Makutoita mwana wangu mwana wa- Gogogoi baba. Musi wacharashika vharufu iyoyo. Ndopamuchaona. Togara nchizvira kuti mvura payakambofamba napo hairegi. Payakambomwa hairegi. Yapera mudzimba nokuchichengetera vakadzi vacho. Aya mdara. Ah, munogara muri busy handiti Busy busy. Ya ya ndikutozviona ipapa. Apa zvekutoti mutori busy apa. Good one, good one. Handiti ka. Mdara saka maama seko mdara. Aiwa, mushe uyu. Ndamuka Ah, ndamuka. kunze kukupisa kunze uku. Ah, kunze kwachoko. Ndikawedzaka. Ya. Okay, muchembere waripo. Ah, wabuda muchembere. Oh, muchembere wati budei. Mhm. Okay. Ya. Kasi hangu nyaya yanga ndauya nayo yanga isina basa namuchembere. Alright. Eh, ndogona kuti nditaure zvangu muchidimbu mdara. Oh. Eh, Eh, aiwa, ah, taura. handiti ka. Na ndine chiveve gumbo iri. Eh, riri kundinetsa iro Okay, gumbo gumbo rinoda kuti riswatanudzwe iri. ka. Aiwa, aiwa. Okay. Alright. Bana, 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 iwe. Apa muchiona kuno ndakabva ndakauya ndakabva kuHarare. Eh, Saka ndabva kuHarare uku ndakauya nemudzimai. mudzimai. Eh, ndakauya nemudzimai ndakauya naye. Alright. Saka mudzimai uyu ka uyu mudhara ka ndanga sina kuti rongekei mbichana. Alright, alright. Saka ndanditiwo hameno hamungakwanisawo kana kundibatsirawo mudhara ndikati ndimbonoti ndimbonosheedzerawo kumba kwemudzimai uku. Kushedzera? Eh. Chii chacho? Sezvo ndauya kumusha sababawo Eh. unogona kungondibatsirawo pakamari kacho kekusheedzerawo. Ah, apa mpana inini kutora kwandakaita amai yako soka Ya, ya, inini haiwa haisi mhosva stereki ka unozviziva ya, ndoziva ya, Eh. ndoziva. so amai yako iwewe ka vaende kunotora petsi remwana hanzvadzi yako iwewe Okay. Eh? Eh, ndizvozvo. Wapanzwisisa ka Ya, ndizvozvo. ya. you get me right that Ya, ndizvozvo. eh so ai inini so ah hai ah ipapo aiwa Kana kana maigona kungondipa kana muricho mudhara aikona aikona big one aikona Eh, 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 aikona aikona Saka aipapo iye handikwanisi ipapo alright. Eh, Oh, zvinoda muri two ikokokoko Okay. Eh. Sanangoti sababawo warugara naamai ka ndongosvikawo ipapo wandiomesera mwana wangu handiti waona gumbo ndati gumbo Ya gumbo. Eh, rega ndirare mbichana Oma. ndinokurara mbichana Okay. Ah, alright, okay. ndakatsika mugomba ndichiuya Okay. Eh. Ya ndinoda kurara zveshuwa gumbo Sure. iri kana rakatsika mugomba. alright Ya. Ah, mai wangu ari munhamo zveshuwa. Ndinoda kutombobuda ndipo kamakisi. Ndatoziya kuti uda kubuda nemota musanga ndazogara pano. Ah, mota haina kwairi kuenda. Ah, Aiwa, ah, mota nhasi mota ndindinayo. ko zvadii izvi? Zve? Ndati zvadii? Zvei? Ini ndiri kungokuudza kuti nhasi mota imbokwirawo makombi. Mota iri ndemadhira nda Sho kutoiisa. nezvandiri izvi ndowanikwa ndichikwira mumakombi shuwa. Eh, eh, ndinokwanoda kutoendoona tsano wako. Ndemarounds andoda kupinda nawo saka ari kutodiwa mota. Saka tingobatanei katindi. Ah, ah, ah. Tingobatana Uri tiende. mwana wamai vangu, ndinoda kufamba nemwana wamai vangu tiri two. Pane zvatoda kugadzira zvefamily. Aiwa hasha hazvimwe chamarimbosiya kuita majokes. Ndikuita majokes. Temi dziri kutofamba Ndati hakuna idzodzo. kuroenda mota, ko ndeyako here? Mota yako here iyoyo? Ah, ko wakuda kuudzani kuti mota Ndo ndeyako? zvandoda kutoti uzive kuti motikari ndeyangu. Kutokupa uchita marounds nayo ka, kutongokunyarawo semurume wangu. Ndati nhasi hakuna kuroenda mota. Chete. Iwe ukati ndichiri murume wako here ba? Handingambofambi ndakadai chinzi ndiri mukadzi wako. Hakuna. Plus mazuva ano tumwe tumatop top twauri kupfeka ka, uda kushamisira kunani? Uda kuonekwa nani? Munhu wemurume, munhu akaroora. Koda kuti ndidii? Futi maglazi aya. Kutoapa tsano yeye, kutoapa hanzvadzi yangu. Uda kushamisira stereki Zvese kuna tsano. Ndipe mari kana uda kubuda. Ah, Nhasi tiri kutoswera tiri tese. Akana musina mari handemba. Bva pakuti varege. Ndipe mari. Anditekela mari, mari yandachitongori nayo nditongori mari so. Kuti hamuna mari kuita sei kwacho? Mari Anditekela mari. Siya, siya. Hamuna mari. Hamuna mari kuita sei kwacho? Saka uri chii? Mapepa ibepa here? 100 uri kuidi? Uda Andi neshandise. mari iyi ndoyandaida tonosota sota. Kusota chii? Chii chadosota nai? Ndoyega yona. Hamuna mari, hamuchina mari ini. Ndachikori nemari iyoyo. Tendera tono. Hamuna mari umu. Watoshamisira. Unoda kunoishandisa kuna inini ndinokadza kuti ndinodya mari yako. Yekombi iwe tsvago zvekutenga. Dhola. Kusachindipaka makiyi acho. Kuita izvozvo. Asi dzatsvambichana. Mafamba mushe. Ukotenda baba wachipo kuswkerera nhando takamirira. Iwe Chipo, enda ufanira kuisa mvura baba wako wageze mwiri. Enda uise mvura pamoto baba wageze. Miri yangu Handiti ka yapisa. makwaisirwa mvura motowa towa. Uko tafamba uko baba wachipo. Inhando chai. Muroora ndiye taona aripo. Svikei muroora ndobvunza baba pano akababa pano kuamba achatimwa mwana ambotumwa. Ambozi vaenda kwasabhuku wazoendepi kutsakata. Kuswkerera takamira. Ndakutaurirai mai Chipo kuti mukirai kuseni munomuona. Abatiki ba kachongo. Haasi kubatika ba, haasi kubatika ba. Kutoti mukazotipa zvomwe mukana wekuzotomboenda pamwe toona kuti todini. Kuti zvatoramba, nhasi zvaramba. Zvemupazha. Iwe tora ndakuzofa panzvadzi yangu. Yanga tokushaya. Iwe. Yakachiendawo. Kumukumbira mari. Yeye handina masendi. Yeye tichi. Handi. Mari. Ndozvaangatinzi handina mari. Manje zvotoita nhasi aiwa nhasi rigati munonakiwa. Nhasi rigati munonakiwa. Tongodira fuel totsvaga Mota yasara. Kwakanaka. Zvaita sei? Hatibvirei panzou, ende munondigira mvura. Mahwanisha mari. Muzukuru. Tete. Dzinza rese, dzinza rese. Ndopabva sitokupe vanhu pano. Ndopavanokurukira, ndopa. Aya. Saka iri kuyareta kudaenda. Saka wadina ujani webebe rangu. Pamwe mvura hafu. Mvura tu. Iwe handizviite zvekunzi maiguru maiguru zvina basa. Uzoite midzi ndodzinogona kukuisira kana poison. Oi, ende nemvura iyi, muende panze. Kuda kutandara panze vanhu vakuru sei kwemimi. Aiwa, zvakaoma. Saka ndachikuda kuti chinja. Tiende kumafaro. Yauri kuda kuti ndipfeke ndayandinopfeka. Handiti. Ndomundipfekedza. Takala mashopsi wewe. Ndikuya ikoko. Zvambonyakuita sei? Pesu angatodaidzira kuti mukuenda here kubhawa nhasi. Saka ndokunondiita muvhiringidzi zvinhu pana. Maswera seiko baba? Ndikazoona ndaswera. Ndandiswere kangani. Okay. Ona ndau yakandingakonewo zvekangoka. Chitondionera ipapa, ukatadza kutondiona ipapa. Hauchatondioni. Ya kona ndiri kuona ora ndingataurawo nemi zvenguva diki diki here. Asi ndakanyarara. Unonyatsoona ndakanyarara. Ah kana baba. Ndakanyarara. Oh nhaurwa yacho yakati kure zvayo diki zvayo mbichana but iri nani naniwo zvayo. Eh, nhaurwa ndeyako. Ini wambo ndichiita nyaya newe. Saka baba kubva zvandauya nemudzimai wangu panapa hatichatonyatsotaudzana zvakanaka kai. Nani? Kutaudza nani? Ndambona motaura newe sewamoto. Uri urwe newe iwewe. Chii chauri kugwa kwandiri? Handina chandiri Wangosvika une mashoko neni unotsana ndakuwa uchindipopotera uchibva uko. kutodaidzira nana pesi uko kuti ndiri kuuya kumashops ikoko. Saka ndozvauri kuuya uchindivavira panapa. Ndaramba kutaura newe. Aiwa handisi kuti mukuramba. Chingoti nyaya yekugagagagese mota nyaya yekwaipere. Kana undimisa basa inini. Yeah, yeah, Ura ndiri yeah. pabasa ndiri kusunga chirungu. Yeah, Ano, yeah. ukudza kunzi uri kukwara nenhata ndiri kuzama kuisa mosquito net apo kubata nhata. Yeah, Handiti? ndizvozvo. Saka iwe ukauya panapa uchinondivhiringidzira zvinhu ka. Hazvibude. Nhaurwa iripo baba ka. Ini ndiri kufunga kunoroora ini. Eh, ndakakunoroora kwa ndakurambidza kunoroora. Saka Atotaura zvinhu zvisina nebasa zvizvi zvamunotora newanhu kuHarare. Wouya uchindiudza zvekunoroora. Ndakurambidza kunoroora. Saka zvino baba ndingagonoroora musingazivi kuti mwana Enda unoroora ndiura unoroora. Handina mukadzi ini, handina handina mwana ini. Handiti? Handina mukadzi, handina mwana musikana. Saka ndonoroora chii chandonoroora? Asi handisati ndati rongekei baba ndosaka ndauya. Ndopana chiziva ndopane point yako. Anoona ndosaka ndachikuudza. Kana wanga uchitora vanhu kuHarare, uchitemba uya nawo kuti ndichatengesa huku idzi nembudzi kuti inini uinde unoroora. Amaya gondo guno gondo guno wairasa mufanana. Zvawachiita mufanana. Wachimanya kumaricho. Wotsvaka mari yako iwewe. Yeah, yeah, yeah. Handiti ka? Yeah, yeah. Unoroora. Kana uda kundikorovhera unditengese huku idzi. Handiti? Ivo mai vako vakanditiza panapa. Vakaenda kwa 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 Varufu uko. Iko zvino handiti vari kudanana naVarufu. Ini chiranda wagamba umu. Iwe unhu uri kuuya. Uri kudanana kuti nemumba nemukadzi wako ndiri Saka imweni. inini zvekuti amai vangu akudanana naVharuvhu zviri kupindirana pa. Ini baba ndakatirongekei mbichana ndiri ndingori. Wakarongeka mwanangu. Vachimanyaka kumaricho ngonoti 1 1 1. Unoroora. Aiwa. Eh. Ndakati tsika. Eh. Ndakati tifanire kuendesa kashoma ikako ka. Ka handitori ndo mari yandiri kuramba kuti handiende semoto. Unondiramba ndichitaura kuti handine here mari yacho. Ndinayo ka baba. Musada ndinayo ndinayo ini. Woione mari yaunayo iwe. Unotaura semwana. Ah, motaura Tizikane ka, semoto. eh. Kana wakadaro mufanamika wakatorongeka 100%. Saka pashoma pacho wanga wadiwa ina apa pashoma pacho. Ndinapo mbichana pekuti tinogona kungoti tingoita zvekushedzera zviya. Ore ehe same. Eh, zviya izvi. Zvekushedzera zviya zviya. Kasi mozviona sei imi? Aiwa unenge wagona mwana. Wangoona mari. Wangoona mari. Pane pashoma paripo. Saka imari? Pane 4 ngi, 4 bond. Wakakwana here? Wakakwana? Ya ndiri right right. Saka urani ndononyarira ne 4 dollars rini? Una 2 bond ne 2 madhora ndononyarira zvinofamba dzotaura izvo. Ko ko kushedzera kungozikanwa kunga. Semoda kuti musha nditi. Ko kungaita problem yekuti mari yacho yakawanda sei here kana. Tinokonozikanwa baba. Ya, alright mwanangu. Ndaziwa nyaya yako. Chinda uone kumba kuti kumba kunoda kuikwei nditi. Handiti. Ehe, ndaiwa nyaya yako. Ndichasara nchimboona ndichasara nchironga. Nyaya yako ndaiwa. Handiti. Ndaronga ehe. Okay. Ndida kusunga chiro. Kune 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 rice here? Ndakaipiwa naufundisi. Ndoti nditaure kwamutare kana nditaure nani ndikutaurira panapa. Ndakaipiwa naufundisi wechechi kwedu. Mufundisi wekuchechi kwenyu? Eh. Akupa foni. Eh, ko kasi zvinotadza nei kuti ndipiwe foni? Wo. Eh, Wasuka here? kusuka. Ah, ndisati. Wawacha here mani? Eh? Ah, ndisati ndichawacha. Even kana kutsvairawo zvako kana mumba watsvaira. Kutsvaira mumba mani. Saka wakuita zvefoni. Ndotadza nei? Iwe uri kutibvunza kuti kutsvaira mumba mani musi mumba medu ino. Che. Wakuita Uri zvefoni. kutondidisturba. Nditori pafacebook mwangu. Facebook paruzevha iwe. Akatengesa yangu manje iyi ha iyi kwatokuseri kudarika yakatengesa manje iyi. ha, Oh, kana dear. iyi, okay. Ah. Ona katengesa yako naye. Eh, hanti makatengesa. Munozviti vatengesi tikani. Okay. Eh, ah. Right. Hanzvadzi. Sisi sisi. Ah, zviri sei? Afa. Zvakamira sei? Ko unge uri kutsvaira tsvaira uri wega wega. Ko waendepiko Grace? Ha, vanhu vabuda zvavanotsama venyu havapo. Haido. Ha, vabuda sizotofamba. Urati hapana vanhu izvozvo. Hapana. Madam. Ha? Sisi. Saka takusara tiri tuse izvozvi. Tingoti two chete. Ndakusuwa wena. Usadaro. Kuita seunonzi utori kuLondon iwe uri pano zvako. But usadaro. Aiwa, but zvisinei mukadzi, usazvitye, tinozvikafa. Tichitwa kugadzirisa mbichana mbichana. Izvi andosvika kupi ndichingokumirira pasina kana. Aiwa zve, zviri kutogadzirisika, ndinongoziva kuti kuti zimai rereya chichichika. Shamwari. Saka fembera fembera apa ndakuvigirei. Amera. Hmm? Amera. Sure. Handidi pai waichema uchiti hauna foni. Handina. Manje ndakuvigira foni. Touch screen. Yeah. Ah, thank you. Ah. Ah, ndatenga mukadzika. Chero pane vanhu. Chero chinzi tigere takatandara, unenge uchingonditextira, hazvina problem. Aiwa wagona mbiyo. Ndo yacho zveka. Wagona. Izvozvo tichagadzirisa zvimwe tichienda ka tichingozvigadzirisa mbichana mbichana kusvika tazowana nguva yekuti tinenge takutoswera tese tichiita zvatinoda. But asvika muzviziva here zvatikuita izvi? Hazvina basa, chero akazviziva zvebasa rei. Kwawadogara ungomunzi chokwadi. Chei kuti udi Paipa. avo mira azvibatire woga. Ini pane zvandeichitoonawo ka zvandeichida kuti ndikazama ndikarasisa ndikarasisa ka nyaya cheche dzakakura sei dzadzingonzi dyo unombota uchimbopoterera woga. Oh. Izvi. But zvinobuda chete. Aiwa, zvekubuda zvina nebasa rese. Handiti ko